overtake kune mota iri kuuya iri kumberi. Saka ndoti ini handione here. Handina maziso ere kuona mota iri kuuya iyi. Ndakuudza kuti ndoda kuovertake ndiani? Pane gomba iro muri kuramba muchingomanya hamusvika pane gomba here animorijusa speed kana mosvika pagomba here. Uri kumbobva kupi kwedu? Wakuda kundidzidzisa kudhiraivha here ena? Handina maziso ere kuona ini. Ongo wakarara kuti apa kwose kubed bridge uko wakavata uko. Ndanga ndichifamba sei kumagomba imomo? Ndakamuka. Saka moda kudzidzisa kudhiraivha here tikupe mota yacho. Unondipa mota ndine license here. Tona muchirairira kani? Moda zvokungorayirira serei? Ndozvongokupai murume mukuru kukwera munhu achichinja profile picture ruviri pazuva kudai wachinja profile picture rutatu. Wamira wakamira pamota, wamira wakapfeka majini, wamira wakapfeka matishirts uri kupi chichinja maprofile picture murume mukuru pa WhatsApp unongochida kuonekwa nani? Murume mukuru anokwera achinja profile picture rutatu pazuva. Nebasa rezve profile picture. Unofanirwa kuisa munhu wandoda paprofile picture. Kandi singadi kuisa munhu wese handinamboti ndoda kuiswa paprofile picture. Munhu ndokupoisawo vana vake paprofile picture. Handina kumbondoda kuisiwa ini paprofile picture. Handina kumbondoda asi kuti ko vanavo vana right. Woda kungozviita jaya. Kausingadiisa vana komai vako unoda kuonekwa nani kwekuti unokora uchingochinja maprofile picture rutatu dai wachinja. Murume mukuru unonge uchida kuonekwa nani? Ndosira kuonekwa navanhu here. Saka unochizvisira chii kuchinja profile picture? Zvinomborine basa rini iwe? Munhu anochinjireiko maprofile picture kakawanda? Profile picture ndiukangoisa kamwe rutatu, ukangoisa kamwe pamwedzi mutatu ndizvo izvozvo. Ndikudzipe zvokuita paWhatsApp yangu. Alright, chichinjai maprofile